Murume anoita zvemadhirama anoitwa Feredima Njalima kana kuti Vakapfupi abudawo ari kukumbirawo mota kuna seWickney Chivhayo zvinonyadzisawo zvinenge zvichinge zvichisekesawo zvinenge batiwo pamwe zvikazobudawo zvinenge zvakudadisawo zvichinge. So panapa vanyorawo vari kuchema chemawo paFacebook vari kuti seWickney hello baba Wickney Chivhayo, zita rangu ndinonzi Feredima Njalima Kapfupi. I was wondering why you left me behind the gifts that you were giving to those who supported ZANU-PF rallies party iniwo mandiregererawo pavamwe mukuru. All rallies held in Epworth I was there supporting ZANU-PF. Ndiri mwana wemusangano reZANU-PF zvekutodaro handitye oro kunyara nebato rangu. Vanhu vese vanotozviziva kuti ndiri weZANU-PF ende ndicharamba ndichitsigira musangano weZANU-PF kusvika Jesu wadzoka pano pasi. Ndinotenda ZANU-PF huchi idi huchi #2024 #2030 vari kukumbira motikari kuna vaChivhayo. Asi tikada kutarisa vanhu vanoita zvebasa rinoitwa nana Kapfupi remadhirama iri, tikada kuvakompea nevamwewo vedzimwe nyika, vanhu vakaita sana Louis uye aitwa Mr Bones. Ndo level ravo ravanofanira kunge vari. Vanofanira kunge vari kana tingatoti more than ana Trevor Noah, because tikada kutisa Trevor Noah age wise anogona kunge ari mudiki mbijana kuna Kapfupi. Ndo rimwe level rinofanira kunge riri rana Kapfupi. But nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana ana Kapfupi vasizokwanisa kusvika level iroro. Saka pamwe chakuitika manje kudai so muZimbabwe unozviziva kuti ukaona munhu zvinhu zvisika zvisiri mufambira anenge akuti saka ZANU-PF ndiri kutikanganisa, anenge asina kupuwa mari ikoko, kana kuti umwe anenge angoti huchi tipewo mari, tipewo tinenge tibudirire. Handisi kuziva kuti ndo mabudiriro acho here anoitwa, but